anonzi DJ Zimbe Nia, sound engineer wangu anonzi Tino na tu sopala ari papa apo Klopas Danda. Thank you so much guys for making this happening. Elliot, shout out to you. Nakanda kuzeti tine Blessed Media, professionals in videography and photography. Muri kumba kwenye mchijiga, mchinyeva, nmushaura nyaya zenyu, wano kuna kuya shikare vashidi, wachukutu. Mbinga yauya ne ava ane vangu vacho vaenda kupi but iteni guy 10 nokona tu guy dollar for two guy
Mbinga yaunza mari iri kubingo wevhaimuri pamuri. Iyo mbinga iri kumashure.